kulendi yamakateerera kudaiso panguva dzino ndiyo channel inonzi Kulian TV, one chivhitivhiti chinobata nyaya dzese without fear or favor. Iko zvinezvi ndiri kutambira imwe update iko zvinezvi zviri kunzi zvakaitika muSouth Africa pakufa kwa Chimhamha. Vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana, but nhasi pane shoko riri kubuda panapa, munhu ari kuaccuswa ari type kana kuti ari muline up revanhu vari kunzi vanenge vane chekuita nekufa kwa Chimhamha. Themba Mliswa aripo ipapo, and I am shocked sekunzwa kwematozviita. Yes, nyaya iri kubuda kuna majaira jairos ari kuti after red poison, Themba Mliswa had been to South Africa on a covert operation to set up, contain and neutralize Mnangagwa's critics. Job Scala found explosives planted in his car, and now another casualty, a double agent, has died of food poisoning. Hitmen are after us out there. Ndo shoko riri kubuda kuna majaira jairos pari kuti vedu we gadzirirai ma1 vari kunze, vanhu vaya vano criticize Mnangagwa, vanenge vachiti pasina Mnangagwa vaya hanzi aiwa ukoyoyi this regime haisi kuita majokes. So uri kuona kuti saka paline apo racho Themba Mliswa poza vanhu vari kubva bvunza kuti ko iwe uri kutaura yapa ndiani uri kuti afa uri kuti ari kukwanisa kuningirikina ipapo, ndo pari kunzi aiwa tiri kutaura zvinhu zviri pachena, vari kunongedzera Themba Mliswa. Inini handisini ndadaro zvinhu zvinenge zvataurwa mastreets, ende inini handina nungo dzekumhanya ndichikuzivisai nekukuudzai nyaya dzinenge dzataurwa. Ndinongoita saizvozvo so that imimi munobva maziva zviri kuitika. Sekutaura kwandinozviita kuti panapa pamunenge makateerera ndo panonzi Kulian TV pacho kune vanenge vachida kunzwa nhau dzakasiyana siyana dzinoitika munyika medu. Make sure kuti wagara wakasubscribe, ndogara ndichidzoka ndichikuzivisai zvimwe futi zvinenge zvichiitika. Parinozodoka zuva unenge wanzwa nyaya dzakawanda, and tinotaura without fear or favor. But without wasting much of your time, even before I disappear, ndoda kuzivisa vanhu vari muSouth Africa macho kuti kana uchinge urimo muSouth Africa iwo uchida kuregisterwa company, ubva wavhurwa FNB business account, usina work permit kana kuti study permit, zvaizi mazuva ano pane company inonzi Education Research inoshandana namukoma Owen, ndo iri kwanisa kuregistera maZimbabweans vasina ma-work permits kuti vakwanise kuwana ma-company registration nema-FNB business account. And zviri easy because aumbonide kutravela kuenda nema-offices avo kuPretoria uku, no. Vanokuitira process inoitwa uri kwauri vari kwavari. Imi chenyu chete kutaura uchingofollowa ma-instructions zvavari kukuti uite, tumira chakati kana kuti dai so, unenge uchingoitawo seizvozvo zvinhu zvako zvotoita se zvotokufambira. Ende kune vamwe vanhu futi vari outside South Africa zvanyore mazuva ano zvakuitika. It's now possible kuti unokwanisa kuregister company. Iwe utogara kunze kweSouth Africa but unoda register company in South Africa, contact mukoma Owen zvekare vanokwanisa kukubatsira pane zvinhu izvozvo, because ndoziva kuti vamwe vanhu makatenga dzimba muSouth Africa but munonetsekana kuti saka mari dzangu dzichapinda sei dzemaroja. It's now easy kungotaura namukoma Owen vokubatsira panyaya iyoyi.